October. Amai ava vanonzi Juda yechikafu vaine mhuri vana vavo vachipomerwa mhosva yekuti muri kundinanga ufambi uhure, nekuti vana vange vakuti vakaona amai voti izvi haiwa ndiani ari pamba, ndiani azodai kuri kutaura kwaita amai. Ndokubva pazosumuka nyaya mukati mekutsanangura ikoko mushure monge mimati nyaya inoda kuibata pamhuri yangu. Ndokubva pazobuda nyaya yekuti tiri kunetsana naamai apa nyaya yekuti vari kutengesa mastands. Imi zvakare makati no zvakanaka neadaro haichakwanisa kuti itaura kuti chiendai pamunokwanisa kuwana mukana muuye muchiona. Saka ichokwadi zuva ranhasi rinova 10 December kubva muswa 1 October tazokwanisa kusvikapo nhasi 10 December tichida kunoona magrounds yari kutengeswa. Saka tasvika paground panova pamba pamaya paKinross. Pana pa stand yaKinross yakamira sei, ndobva tisananguronza yakadai yakaperera apa. Ndo munda here zvikanzi kwete munda uri kwawo iyi stand. Alright, ko pari kunzi mimi amai makatengesa. Zvikanzi pandiri kunzi ndakatengesa ndepasi pasera. Zvikanzi asi uyu mukomana mudiki here ndiye azotaura akati stand iri kunzi yakatengeswa inotengeswa namai, inini ndii ndakatengesa. Stand iyoyo inzvimbo yanzvadzi yaigara hanzvadzi vaKinross. So kureva kuti kufa kwakaita atete vavo hanzvadzi yaKinross yakazosara iri mumaoko mekuchengetwa naKinross, inova nzvimbo yavakazoisawo vana vavo kuti vagare ipapo. Inova mwana azokwanisa kunge achitiwo imwe pisi yenzvimbo iyoyo azotengesera vanhu, kwete kuti amai andu akatengesa vasiriwo. Inzvimbo iyoyo ndati muizive zvakare kuti pasi chigare haizi yavo, ndiye amadyira. Pane murume anonzi Madyira ndiye akapani aKinross. Asi aKinross vachizopromisa kuti ndichakupa dhunduru kumunda rinoenderana nepapa pawanditira kuti mwana agara. Ari mwana wacho ndiye aifanira kunge achigara bheri. Asi iye mukutaura kwake anoti inini handina kuita follow up zvangu kuti nditi ndipe dhunduru. Uyezve nzvimbo iyi semagariro avari kutoita ndakatosununguka kuti handisi kuzvitsvaga kuti ndakatoisa chiga chokuti muganho muuyuyo pane miuyu miviri yakamira sezvizvo. Makaenda munotoiona yakatinginika newaya, ndo pandikangoti inoperera papi ipapo. Saka tasvika uku ndokuzvatawana kunyaya yekunonzi kumwe kuground kunotengeswa kwaitwa dendemaro. Hapana chatawana chinoratidza kuti pari kutengeswa, uyezve kumatanga tichitarisa nenzvimbo paKinross tinotojamba umwe musha imwe stand kuti tiende kupi kumatanga ikokoko kunova pedyo nepaitwa dendemaro. Asi chatazowana ndechekuti hapana ari kutengeswa estate land kumatanga ikoko. Saka pazvenga makati isusu tiende kunotsvaga uku zvinhu zvaikonzera bopoto panyaya dzemastands ndizvo zvotawana amai ava vasina pavari kunzi vakatengesa changamire. Saka pamberi penyu nyaya yenyu iri kudzoka pakuti uyai mundiudze kuti munogara muchinditukirei uyezve muchinditi inini ndiri pfambi. Saka ndo nyaya yatati isusu changamire kwamakatituma tapedza taona zviripo ndozvokuti chigadzirisai panyaya yekutukwa kwamai nenyaya yekudzingwa nenyaya yeku I think ndizvo zveupfambiwo. Saka tapedza kupa changamire makurukota ya kwamuri. I think zvinhu zviri muno muzvinyorwa ndizvo. Nyaya takudzwa panyaya yokuti
imi amayoro kuti makandituka makandinanga Ihure sezvo manzo kuti nyaya yakazopinda imastand iyo yatoraswa hapana apa munyaya tadzoka panyaya kuti vana vakandoudza Ihure vana vada kundidzika pamba imi sevana waimimi murikuiona sei samai venyu kuchisa kwamuri ndishowa kuti achokoti pa nhau yekutukanzana naamai kana kuti ivo vakandituka kwete ndiri kuzviramba izvo zvandinabvira ndakatukanzana naamai kana kuti ivo vandituka miratitambekutambodzoka patembo munoona zvazvinoita tembo ava ndamai venyu dare kuya kuno kudare kuda kuedza kuti nyaya yenyu murerutsane mugare musina zvibvumburo mukugara ava ndamai venyu kuramba kubvuma zvakangofanana asi nyaya iripo ndeyekuti imimi sekuya payaita muno mudare tanchitarisira nopayavaipapa tandakutarisira kuti kutadza munoita sei kunovanika handiringa kutadza kwomunhu umwe chete kuora kwonzungu imwe chete kunogona kuoresa kuti chisaga saka tikuti isusu imimi shoko ramunofanira kungotaura munomu ndoti takakanganisa amai vataura zvavanoita sei zvavari kuda in short nyaya yabva yatopera muno kudaro handisati tasvika ipapo kuti kuri kumutibheri kuti ndiye mukuru handirega anofanira kurisina so handirega nokuti kana nyaya dzichipinda mumhurira iye ndiye akati mubaba anofanira kuti anofanira kuita sei naye amai imimi mungandinongezerewo here kuti iye mwana chaya chaya yakakudzai kuti imimi muzvikomba munohure ndopi pamusoro uyo achituka uno achituka ari uyo manje uyo anenge achitaisa nomumechi kuti ndianari achidzoka ndianari mukomana akasvika pamwamba ari kubva andibvunza inini uchinzi amai mashinga irikuru ari mega rumedo ari uyu mukuru asi handina chandikapinda nokuti azurama asi danga ri muno wamamondamusoro zvimbakupa munozviona here zvakareruka zvekuti taone mashoko pamwe paamai kuti amai manga makararana nomubhedhurumu mashoko yakanaka here munofundiswa chechi zvibaba pamusoro iyo izvozvo ndatopera chimiro aiwa yakashata ndosandoda kutsanangureo mirai tembo kutsananguraka handione ti ndinoda kupera kutsanangura ava ndamai ndizvo vatikagara navo pakati pedava ndibaba ndizvo kutaura zvona tembo pana uyu tembo uyu anga atopedza manzviza pawaona iwe vese zvine zvatiswere kuti titaureni vakawanda iwe semunhu mukuru ndiwe unofanira kutoona kuti inini kugadzika mai pamberi pedare hazvina chimiro izvi ungadai vatotaura kudaro changamiri inini ndiregereri vana vatiregereri zvinotadzika mukurarama tingadai tatopedza nokuti haisweri kuda kutaurwa nzi iwe wakazoti chii amai vakazoti chii iwe wakazoti chii amai vakati chii ungatongana nevabereki somwana mukuru ndiwe unofanira kuti nguchibata mushama kana ngouroi nomumwe mwana ari mwina kuti amai muri varoi zivai kuti akuparira mhosva michi mese kura kuti akananga amai ava kuti mba muri kunhengana nomunhu kura kuti akatoparira chi mese saka kura kuti musaza kudziza chiti uri mwana mukuru ngatidzoke pachivana changamire dai kuda kupa judgment ngadai vatopa kudhara asi kuti vatarisa kuda kuti ive muri mhurika but iwe pachako iweyo somunhu mukuru kuti amai vafumuka nowo zvakadai munhu wese aziva kuti amai ava vari kunzi Ihure vakorana nomubavo novana iwe unogadzisa sei pachivanhu chavo kuti amai ava vasununguke ive muite unhu hwakanaka pamusha ndinofanira kuita chip-in ndokwanisa kubhadharira atsanangura shoko iroro kuti amai varerukirwe mukati nyama yavo saka imwe muri kuti kudii semhuri sevana mukamira vana vese nokuti kana urubhadhara kaubhadhara uri kugarika mese ndiri kuti chandiri kupokana nacho ndichokuti inini ndine shoko randakataura kuna amai asi ndazviona hangu pane shungu yavo ngapatsanangurwe chine kodzero yekuti pamusoro Zimbabwe ndiri kuti inini ndiri kutaura pachangu inini kuti handina kubvira ndakananga amai kana kuti kutaura nakuti ndanawo mashoko handina
1. Saka ndongoti apa zvanonzi nhasi vanoziva ivhu iri kuti mwanombi wavo unorwara. Ngapatsanangurwe zvinoda kunzi zvinovansunungurwa mukati memwoyo wavo chete. Asi ndikutaura wesi ufunge kana ukaita zvokudaro wesi vanobva uri kusareandandira kuti anozvakaitimbodzowo chitenda uyu varikuda kutaura mashoko aufana kusvika kusikuwa kusvika kure tovaposa utenda wakuti Amai amene totonzwa inini iwe ndinofana kupedza nyaya iyi. Unoziva kuti ini mukoma wangu akacheka akaudza amai vangu kuti amai vadiki mukadzi wababa kuti amai muroroyo usati mombe yendini ndikazoibhadhara baba vafa amai vafa zvikanzi chitenda tikuda mombe mwana uda akaudzwa kuti uri mura ndikabvuma ndikati aichokwadi ndandiripo ndikabvisa mombe ndikabhadhara iyi mhosva yamatasana naye varume hakuna munzvenga bhishopu kuti bhishopu kuita umwe wadai chamano ndinofana kudzora vanyin'ina vako uchibvuma muno machangamire handina chandopindura changamire mhosva yakapara onyara hakuna kuita nonondo chamanomatombo ndazvinzwa but ndikuti inini pachangu handina shoko rakadaro randakaitaura asi ndiri kutsanangura wedhiri kuti ngavataure zvakasununguka zvavari kuda zvacho. Amai changamire vasati vapa judgment nokuti changamire avatonge paukama manzwa changamire vanotonga mhosva asi sevanhu zvavo vangada kungorerutsa vachingoti semhuri asi kana iri nyaya vanenge itonga senyaya havana kuti uyu mwana havana kuti wokuziva imimi toda kuti imimi mambo masati vapa judgment sokufunga kwenyu kuti mwoyo musunguke imimi sezvamakataura novana manga muri kuda chii Amai inasi kuti imi munditsada kuti kuti amusipe ndati imi muri kuda chii zvoda kuti zvisungure mwoyo wenyu inini papoindi yakandisvika kumakomana regai tionesane vakomana hanzi naamai hapana chavari kuda ndizvoka chavari kuda manje kuratidza kuti muvazive kuti ndaamai tanzwana ende ndichokwadi ndichokuti iwo hapana chaunombovapa kana chinodarika chavakawesta kuti usvike pauri apa nokuti iwo wakatoparidzisa zvakawanda zvavakaishandisa kuda kuti ukure kusvika pauri apa kureva kutika chava mukazovapa nhasi chinodarika zvavakawesta chii hapana handizvo asi chinodikana chavari kuda mai ndechekuti iwewe uzive kuti ava ndaamai ndizvoka chitarisai kuna amai moti amai takakutadzirai ndo chinhu chokutanga madaro changamire vanozokuudzai zvekuita nokuti hapana chimwe chinhu chavangakuda kana ndiwe ungavabereke hapana chaunombovapa asi chinoda kutanga kuziva kuti munhu akangoziva kuti ava ndaamai ivo vakaziva kuti vana vakuziva kuti ndina amai izvozvo zvoga zvinopa kuti vati muripo wangu wabhadhara saka ipapapa musati maratidza kuti vazive kuti ndaamai tene kuti vanogona kutopindura mhinduro yava kupindura nekuti havasati vaziva kuti imi muri kutendawo here kuti ini ndinakakuberekani ava inini ndaamai vangu handina chitadzo navo asi ivo ndovasunuguke ndovataure chavari kuda kwandiri chiregai tipe changamire vadzikise mutombo tamboda kuti tipese vana ndanasekuru vangu munyadzisa vanyara kwacho nokuti darika mukadzi mukoma wangu anotenga zvinhu zvomukati zvinopfeka mukadzi iri ndini handiti ndikuzokutaura vana vanogona kundibhadhara here vachisvangadzira zvikasiya muhama yangu ini vanogona kundibhadhara bcause varikuda kutsvaga zvinhu zvakasiya hama yangu isati kuti ndindotofanira kutotaura nomudzimai uyu ndini murume wacho handiti vati vari kuti munorara nani mashinga here kuti munogara megani ko ini ndoti kudi dziva mhombo dzangu here saka ndabata mhombo ka saka ini ndaakuchichaja saka sembozi ndabatiwa mhombo nokadzi wangu handiti
saka pamunondipa mombe 3 dzekundibhadhara kutaurira amai venyu kuti mashinga kuraramega kupi kwazvakamboitika pacho kunze mombe 3 kana zvichishura mudunhu rakandeya ndikutangira imini bozi mukadzi wahama yangu murege agare paari kugara ipopo inini ndini kana nese anotaura nini mukadzi moita kukama kunge munoedzesera kuda kutsvaga kuti handisi hamai saka ndakudzida mombe 3 kana mukadzi waakinirosi bozi ndinotenga zvinhu zvomukati zvinopfeka mukadzi changamiri vatopedza vatyisa mutombo vakatsamwa nokuti mukadzi wavo wakatadzirwa vanzi vana vanofanira kuita muzatu vabhadhare mhuri dzinobarata 3 vatatu mumwe wacho hapo ari kupi mumwe wacho vangatoda kunyengetedzerwa kuziviswa kuti ndamai venyama ndatikukakavara kwemwoyo wako tauona kuru asiswi bhache madare shamani ende wakaedza kunemera kuti vari kutengesa masitendi yacho vawanika kuti zvinotoratidza kuti zvishuwa ndokwanga vachida kunzvikanavo kokuti takavatukanira kuti vaitengesa saka vari kuita mombe hazvina chikamboshata pamombe idzo ndidzifira panapa akadzitaura pakuti handinoenda kurumba kana zvida kubhara ndifire mombe zvangu iwe nemitengo chagwadama pasi pana amai ogara ndakatongerwa kupi kuzongerekana ndakunyanga usina kuzviita asi avo ndaamai unosvika kugwadama kuna amai uchikumbira regerero kunyanga usina kuzviita takambokurukura kupolisi kuna uka tikasungiswa futi kupolisi handiti takakurukura kupolisi kokuti anga vasununguke havo kutaura handisirini ndakaenda kupolisi nyange kuno handisirini ndakaya kuno saka dhani tachitofunga kuti nguva iyoyo mangodzi magarisa amai pasi kai mudogara pacheya kwakungobva pacheya apa mogara pasi pamusoro ibaba changamire shuwa isusu takatadzira amai saka tiri kukumbira ndisina ndakatokanzana nao ndaremekedza dare ramambo ndosaka ndauya kunoko handizvizive kufanira kuora waita nyaya yekuti baba vachaja kuti unondibhadhara pasekuru munomhora hazvina chakamboshata pana sekuru kwacho vanoziva mararamiro atinoita iva vanozviziva nyangwe ivo pachavo ini ndandichida hama dzavo dziri pamusoro ndandichida hama dzavo dziri tokurukura kubva kwokutanga kusvika patava nhasi tega kubva muno musi waukatanga kunzi waumbiwa nhasi ndichabhadhara ndiri kubhadhara mombe sinhu zvandisina kuita no problem vasikana 3 vese ari pamba paipungano imimi vana vese ava varipo ava 4 ava 3 ndimi musara pavana wavo musara pavana kuti vakoma venyu ndavakabereka vana iva kana kuti mamai vacho vese panamba imwe handisi musara pavana ndimi makabereka ndivakabereka achiti vamwe vanhu vari kupikira mhosva dzavasina kupara no problem iwe mwana iwe hamusi vana mukaraidzwa makatojaidzwa bhozi nyaya yakutaura isiri hautaura zvinhu zvakafana bhozi waifana uya kumba kwangu totakura totaura nyaya nditi baba zvinoti nditi but muri kutaura uri kunzou wakuya mudare munhu wakutanga kutaura nyaya which means kuti ndozviziva sei kuti muri kurarama chirudzwayo apa tiri kuti nhasi kutaura nyaya chivawo munhu anoombekawo kuti shuwa zvinhu zvakatadzika pamadzimai enyu baba handiti zvinowanika handiti tokurerutsira
but iwo uri kutendera mberi kuti ngavataure chitibvunza kuti vataura zvavanoda vanotaura sei baba pamusoro iri kutaurwa yekutanzi tengechida kutaurira hama dzangu dziripo ndozvokuti inini takabva kudando mumugore rono amai vangu akafa kufa kwavakaita ndobva ndaya nehama dzangu ndichiya navo muno ndobva ndatohwa nakinosi richingwari pamira pa baba wangu achifudza mumbipa achiramba akakwati saka manje vana vaye manje vana vaamai vangu vababa wangu ivai ndobva ndatora nekuchengeta nomume wangu saka ndokumbadhoka vari kuda mwana baba muri ndo hama dzacho ndokuti ndoda kuti nditaure pano chi nokuti pesi pano pachizvitaura vari kudawo mubhadharo wandingachengetewo hama dzangu nakinosi. Alright, akusiriko. Alright, saka zvinji munozenda kuna nase toda kutika amai ava dainga vabatsirikana nditika ini ndishuwa ndiri mwana wavo andinobvira saka imimi zvotoita ka I think aminochangamira kuti ndingave ndiri wrong. Judgment yapiwa namambo manzi mombe nhatu ndizvo ka mombe idzodzo hamudzibvise musati magara pasina nasekuru motanga mabvi magara pasina nasekuru then moti right anasekuru tafara takurukura nemi asi taakutenda amai vedu nemombe nhatu idzi ivo vagara nasekuru murena vachida kupa vachitaura ndunguswa dzavavada ngauzoda kuti paraguswa anasekuru vanokudarira kuita kunge ivo muimesi asi zuva rinofa amai ava ka havavigike muda kuzvezvo pachivanhu chedu mukoma zvakajeka zvamuri kutsanangura toda kuti amai ava vasunungurwe amai ava pavariso havazivi kana panogwara amai vavo kuti vabatane kandirana sisi wavo kuti vaende kunoonesana panogwara avo ndofunga ndochimwe chikamu chane taikumbira kuti danga vagona kubatana saka muri mukati mebhoyo haisi nyaya iyo pamusoro lakubatsirana nyaya idzi dzakudokonodziwa idzi hadzineno dare vanzobereki tirege kutsvaga nyaya dziri kunze kwedare dzisina kumang'awa topedzerana vanhu kukona kwadzamboenda va nditoenda kubwiri kokuti mumwe nomumwe achazowana ngoo wake vanhu achikotora inini toda kutaura kufana kuora ndini here ndakatsanangura nyaya yaamai neufambi hwavo havasakabade here zvamunotoziva nemutemo tivei tiri vanhu tinoronga zvinhu zvedu zvokuda tiihwana titika kana temba avaruka asesa avaruka nekutemba akandiyava shoko raravariziva here ndini here ndakataura inini saka tisaite deformation of character inida kunyarara kwesoka ndikuedza kuchengetedza chinamato changu anditi handina wedhira ndakambotaura kuna amai vakataura shoko iroro ndakabata ndisirini iri pano patakenda sekutaura kwaita mambo wakakotaura handiyo iri papo panapa amai venyu vari kuti mukavatuka mukavaudza ufambi nokuda kuvadzinga pamwe pavagere ndomhosva vari kupai idzi dzaakubuda idzi dzine matara adzo ndedzemhuri dzokumba idzo iri pano ndoyakuwa judgment namambo shava ndiri kuzvinzwa kubvisa mombe ekubvisira mahara pachinhu chisina kuitika harisi dami ndiri kutsanangura wedhi rokuti hazvina chakamboipa ini mombe ndera sei ndinobvisa ndinovapa handitika but ngayo iri nyaya chaiyo kwete nyaya yekuita deformation ndiyandiri kuramba saka muri kuti mambo watadza kuona izvi handisiri ini ndakatanga mambo watadza kupa judgment iri saka mitemo ndakabari futi nekuti imimi muda ndakabari ndiye akabati ndoti kabada ari kusamurira ndiye muridzi wenyaya iyoyo zvatanhengerika ka I think nyaya mambo vapedza kare judgment vaturura handiti judgment kana ratururwa saizvozvo radzika isisu taakutarisana zviripo kuseri hazvirevo kana judgment rapo hapana mazano anopiwa ingatapanana mazano imimi musabhadhare mombe musina kugara pasina nasekuru torai hama dzaamai venyu zvese zvamuri kufunga zvokuti havazive guva ramai vavo moenda koko munovaratidza guva ramai vavo nasekuru venyu mogara pasi mapedza muchikurukura mobva mati tagara kuna amai tine nyaya dzatinadzo anasekuru nekuti iyo mombe yacho mungavape vari vege handi munodova pahama dzavo dziripo
muati sekuru tine mhosva dzatinadzo namai mombe idzi. Ana sekuru otangira kana kubara amai wavo iwo avani pambara papi anofana kuengeta kuti avanakidze ndiani akupambara avaninava handine narasi ndokunenge kuchibva dzimwe nhorombe ikoko saka ndikusiri kwamutembo siyana kwakusikwako saka mureva kuti kunokuwa mungaenda kukuzvikata kunanga kuti muzosvika kutaura mazwi aya masi muri kuona vakomana vari kunongana timba vari kutorwirawo kuti mukaka watakayamwa ndewembizi tese tiri kumbizi handiti ndizvo kana uchinzi tembo munoona panapa kutaurwa mazina anzi aiwe tembo uyu handiti inyaya yekuti vari kutorwirawo hondo dzinza kuti hama dzedu hatiri kudziregerera dzichirasika saizvizvi. Saka ine ndinoona panenge kutora nguva yakareba yakanaka kuti zvamataura ndazvinzwi munomenga muchiona sekuti kutorikudza dhara baba kuti changamire zvamataura baba tazvinzwa isusuoka kuti titese tidzokedzene kuna amai uyezve tichabata vana sekuru kuti tikurukure navo nenyaya idzi aiwa zvetishuwa tokumbira uregerero amai tokumbira uregerero nemashoko mukanzwa kana kuti akafamba zvatopera handiti zvino tingarambere ngavataure izvo zvikazvibauka iyozvo vakashedzana sekuru kuti yotitikire already ana sekuru anogona vakatori pamberi inadvansi nyaya yavo yokunzi vakaita vakanangwa novana kunzi vari kuita seizvozvo havamboregoshaura mumwe mukomana yanogara asi pamusoro nakakukumbira ipapo panombe nhatu zvimbaupai anotaura kuti deredza mubegeiya iyo mombazi ivo manje dai vatedzera zvatara chakamira gwara ravaudzwa handitika ana asekuru takapara mhosva naamai mazvaka isu tafungodzana isuka toabhadhirawo mombe iyi handitika wonza kuti ana asekuru vanoti kudii manje ivime hamusi ndimipamusoro inyaya ndeyemachinda handitika ndeyomumbai isisi tisiye judgment yakadai amai nemi vana vadzomba itai dare nehama dzenyidzi tadzwanaka mozogadzira zvenyu zvinhu zvenyu dare raona kuti pane shamhu yarohwanayo chivana tadzwanaka kana mukazodzitambira kana dzikarega kubva as long as takuona maakugara muchiyanana ini ndamai vangu chaivo chaivo ndakabvisa mombe yokuvatenda kuti vakatibereka mupusha wevarume saka panapa mombe iyi idyaiwa chedzabva vakabaya namai mambo nedare vasera nyaya ndokubata vakomana vatatu handitika vane mapepa ari panaya nemhosva Sly Media TV, building bridges.